Ndinofara, Honorable, makadii? Aiwa, takanaka chose. Aiwa, ndinofara. Aiwa, toda kukutendai nekuuya. Rega titi makorokoto, masofa takamaona, TV takaiona. Akomana. Musha uri kuvakwa. Tiri munguva yamaijilimba. But mukunzwa sei? Handisi kugona. Hamusi kugona. Ndiri kutenda Mwari nemhuri yeZimbabwe. Zimbabwe inokudai. Ende unoona chandiri kufarira pamuri, takatanga kukuonai kumabhaisikopo, tikakuonai pamablack and white TV, tikakuonai pama TV dzegotsi, tikakuonai pamaflat screen, nazvino futi takukuonai pasocial media. Pane imwe iri kuuya futi yekuti tinenge tichitaura munhu ari kwaari, tichingoita kunge munhu ari panapa, tichange tichikuonai futi. Chaizvo, zvakanyanya. Maijilimba, vanhu vazhinji vamakakura navo vakapera. Vamwe kupera kufa, vamwe kutopera kuneta basa. Kuneta basa. Vakazviudza kuti vakura. Ndizvozvo. Asi imi makaita semvura yemuchemba so. Kushingirira. Kuti ichingonzi yanzi uchingoflasha kudai, yati yobva yabuda, haipere. Haiperi. Mvura yemuchemba haipere. Maijilimba, I'm happy for you, I'm happy for you. I'm, you know kana ndakatarisa, there is a thin line yekuti ndoda kumboita lolo nekupera. Ukaita lolo uchifunga kuti pamwe ndokuita zviri right, Aiwa, unotozviuraya. Unenge uchitopera. Unotopera. Saka ndoda kutendai kuti maramba Shingaira. muchishingairira, muchibatana nemamwe mainfluencers, muchibatana nemamwe masocialites, muchiita zvinhu nevanhu vari muarts industry, muchiita zvinhu, muchibudikira budikira panenge pachida kuti pabudikirwe, muchibudikira, Ndichivadzidzisa. Muchivadzidzisa, muchitidzidzisa, and I'm very happy for you, and meno kuti Zimbabwe tichagona kukutendai sei, but you are a true hero in as much as our arts industry is concerned. Muri gamba rekuti kana ndazoitawo president, ndichakuitai national hero. Ndinotenda. But no, ndingotaura hangu kuti basa ramuri kubata kana kuti zvinhu zvamuri kuita zviri kuonekwa, and vanhu vazhinji vari kuzvitadza, vari kuzvitadza zvamuri kuita. Saka isu takavimbisa tikati tichakuregistirai kambani. Kambani yenyu ndiyo ibepa renyu iri. Sezvamakatipa inonzi Maijilimba Private Limited. Maijilimba Private Limited. Ndingatenda sei kuna Honorable? Ndingatenda sei kuna Honorable? Ngatipei mbiri kumusiki. Ndingatenda sei kuna Honorable Jesu Muponesi mubati? Ndingatenda sei kuna Saka Honorable? imbobata iyi. Ndingatenda sei kuna Honorable? Wandingatenda sei kuna Honorable? Saka takuitirai iri, handiti inonzi certificate of incorporation? Then kune inonzi tax clearance certificate. Tax clearance certificate ndorekuti maakunokwanisa kuvhura bank account, kana kuti kana kukaita mabasa anonzi pari kuitwa basa apa, makutokwanisa kunokwikwidza, because kazhinji kacho vanenge vachitoda iro ribepa iri, kuti hauna zvikwereti here kuZimura, hauna here. Saka apa vanenge vachikuti hamusi, hamuna chikwereti kuZimura, hamuna kana zvamunazvo neZimura. Saka ende futi hamubatirwe, hamuna tax yemunobatwa. Mukaona pakanzi your tax position is satisfactory, no tax should be withheld, hapana mari yamunobatirwa. Kana mukanzi masupplier, kana mukanzi maita sei, hamunzi atokubatirawo 30% nekuti hauna tax clearance. Okay, Maijilimba, kambani yatakuitirai inokutenderai kuita almost everything. Inokutenderai kuadvertisa zvamagara muchiita, muchitengesa mabasa akawanda iwaya. Inokutenderai taisa almost everything. Chokwadi. Everything chamungangofunga kuita. Chamafunga kuita chese. Haleluya. Saka sunungukai kuita basa, imimi kutengesa. There is one thing chandakaona chinoitwa nemainfluencers kana kuti vanhu vane mbiri vanoda kuita mabrand ambassador. Zvakanaka, ende tinozvifarira kuti zvidaro, nekuti munhu haukure wega. Asi zvakakosha kunge uriwe muridzi wekambani yako, uchizvitengesera zvinhu zvako, uchibatsira vamwe, but at the same time uchibatsira, uchizvitengesera zvinhu zvako. Zvinhu zvako. Saka tinozvitenda. Rega titi makorokoto kwamuri, director Munyuwani. Hamundibatsirawo kutenda, masvotwaka, muri kurwadziwaka. Vanonzi Bernard Beten, vatouya vanoda kuita yavo. Saka Ndakukundaka. Ah, makumberi, ah, makumberi mama, ah, zvinokudzwa. Saka aiwa, tinotenda zvikuru. Handigone kukutendai. Handigone kukutendai zvakakwana, Mwari Baba. Handigone kukutendai, vasarudzwi neminhume dzaMwari. Mariya Musande mai, nditenderei wo. Tavabatsira kuimba manje vakuti Oh, ah, vanoimba, vanoimba. Imbovati de mudhara mungo. Watadza kani kundibatsira? Ndinoimba ndega, ndinoimba ndega, ndinoimba ndega. Ii, Honorable, wedzerwai, basa renyu riende kumberi. Ndizvozvo. Vasingazive kuti kunoregisterwa macompanies, Ndizvozvo. ndiwo mukana wenyu uyu. Ndipo pano paunoregisterwa pamuzinda, vana veZimbabwe. Ndizvozvo. Tarisai zvandaitirwa izvi. Ndizvozvo. Zvarisai zvandaitirwa, vana veZimbabwe. Kweimu munotadzawo nei kuzviitirwawo pano pana Honorable Marowa? Ndizvozvo. Tinotenda mama. Ino vanhu vazhinji vari vakunzwisisa nyaya yekuti mapepa anofanira kuitwa, and even ukanzi unogona sei, kutengesa sei, dzimwe nguva vanoziva kuti amaitirima tokumbirawo mapepa ekambani, because mutemo wepano, policy yepano inoti hatipe mari kumaindividuals, inoda kambani. Saka kana usina, zvotokujamba. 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 Basa hombe rakuenda, wangogara mukadiki Ende kako. Mapepa aya haadi kuti mukana umirire mapepa. Mapepa ndiwo ngaamirire mukana. Kana wongo. Mapepa ngaagara aripo. Nezita Saka rangu imimi irori. Kana ikanzi tax clearance yaexpire iyoyi, dzokai, ngotiudzai chete muri kwamuri kuti yaexpire, toirenewa kusvika hamene kwamunenge mada imimi, kuti tinenge tichingokuitirai kuti zvifambe. Ooh, Mwari ngavakudzwe. Aiwa, Ndinotenda nekusingapere. Aiwa, tinotenda. Ah, ndinotenda, Honorable. Maheroes edu, ndimakatitangira kuona, ende Ndinokutendai. munotidzidzisa, toramba tichidzidza kubva kwamuri. Ndokutendai nemwoyo wenyu murefu. Aiwa, Munditenderewo kuna amai kana vozouya. Aiwa, Motaura tinotenda. kuti amai, amai Honorable. Ah, varipo, varipo, ndivava mayona. Vasvika. Vabva vasvika. Vabva vasvika. Ah, tavareva vachibva vasvika. Tendai, ndinotenda mai. Aiwa, maiwe, ndinotenda mai vangu. Aiwa, Mabva mapinda tinotenda. kati chidai Aiwa, kunakidzwa. tinotendai. Mazviona zvandaitirwa izvi. Aiwa, tinotenda Ah. mama, endai munoshanda. Aiwa, ngazvikudzwe. Aziitika, tinotenda Mwari. Mwari ngavakudzwe. Aiwa, tinotenda. Saka aya ndeyai madiki? Ndinoachengeta. Madiki anofamba akadai so. Aya haastepliwe kana kuningirikira, unongomachengetawo akadai so. Ndandiise muframe, anything? Aiwa, haiswa muframe aya. Aya ndo anogara muframe. Kokulaminate? Aya mukwanisa kumalaminata. Ndichakusenderai futi ma Masoft copies acho. Oh, okay. Henyu changamire. Munondipasa manyemwe. Munondipasa manyemwe. Munondipasa manyemwe. I'm so honored kunge ndiripo mai Chileba vachitambidzwa mapepa avo ekambani avo neFudge Networks. I'm so honored. I'm so happy for you, mama. I'm so happy. Inonzi Fudge Networks. Fudge Networks is the best in Zimbabwe. Vanopedza. Vanopedza masports. Papa, inini ndakatomboitawo rangu, pane rasara racho retax clearance kuseri. Zvichireva kuti kana mugodhi wegoridhe tinokwanisa kutongonoregister, tinotongokwanisa kutongoita zvatinoda, anything. Anything. Ah, makorokoto mama. Makorokoto, This is mama. very very big. Mwari ngavakudzwe. Zviudzaniko ona zvafadza mwoyo wangu, wandazviudza Jehovha, zvafadza mwoyo wangu, zviudza Jehovha, zvafadza mwoyo wangu. Aiwa, tinotenda.